Munonzani? Christopher Amandis. Eh, Murukuno ku Gokwe kabu yini tuzeti ma makuara makuara sei. Eh, nda ba kunembuzi akundo kumbapa. Eh. Suya kuno zutina mizala chamisa. Eh. Asita suka kuno. Eh. Da brizo ni mazan pifu. Eh. Apo pokacha. Do mata bringi so dazo suka pa ukonda momhanya mudondo ko. Nokuda kwetisheti. Asi ndazove pakati apa pako. Pano ndatove pano percent apa napo. Eh. Ndopona tikiswe papa. Ni ndopa I mota I cruiser. Kuti ndichiti cruiser yacho kuti isaiwo kana kuti chi. Eh. Asi bati marwadzo avandiita ka. Sava kupisa inei zvazviri kutyisa kudai nei vakupisa inei baba. Vandirovera mumapfihwa ndo vandatsva nemoto. Guys, just look at this. Sure. How much has been burnt? Sure. This is terrible. I think sure. These thugs, they really want to kill people. I'm struggling now. Yes, oh, wait. Sorry, sure, Baba. Mama. Sorry. Sato Ramasei, Nenika is Zimbabwe. Tinoda kuti tirarame vanangu ka. Abana hospital.